Ndinoitwa Eugenia Maguma. Ndinogara kuHighfield kuengineering. Muno Marare. Dambudziko hombe ranyanya kundishungurudza nekundinetsa. Vana vari kuona zvisionekwa. Zvavanoona vega tuvanhu tupfupi, nyoka, mapere, ende dzimwe nenguva nyoka yacho akatoiona anobva atorara pasi akutoita senyoka achitobudisa rurimi. Dzimwe nenguva tuvanhu tupfupi tukauya anototemwa nokuti unotonzwa kuti mwana arohwa obva atodonha obva atoti zii kuti anotokolapsana zve 2 hours ozobuda otanga kumanifesta otanga kutaura zvaanotaura mazita evanhu vanenge achitaura. Tinotsanangura kuti mazita evanhu ava vanenge vachitaura kuti inini ndiri vana ava ndevavo, inini ndine nchinzi inini ndakapiwa murume wechikwambo wandakaita vana vangu vese vari vana navo. Ndoda kuti vana vangu vese vari vana vari kuona zvakasiyana siyana zvisioneko zvandisingakwanise kuona ini. Iniwo zvangu pache zvangu ndine dambudziko zvangu rekuti ndinogona kuti ndichifamba ndinogona kuona dhishi rakazara zviyo riri kumberi kwangu. Zvinondishungurudza, ndotadza kunzwisisa kuti ragadzikwa nani, raiswa nani. Saka ndingangoti ndo dambudziko hombe riri kuitika nekuti nguva zhinji mumba vana vanotaura kuti mune vanhu. Ende kana tikaramba tichiita nharo kuti hamuna vanhu, anotaura kuti mirai vanhu vacho vadai, nekuti dzimwe nenguva vana vacho vanoita kunge vane rimwe chete nevanhu varumba. Dzimwe nenguva vana vacho vanenge vachiita kunge vari kupikisana nevanhu varumba. Vanotokurukura navo nekuti dzimwe nguva unotonzwa vachibvunza unonzani, unogarepi, wauya uzoitei. Saka zvinondishungurudza nekuti chero pakurara chaipo vanorara vachitaura, vachitsenga, vachimedza. Tinyatsonzwa kuti munhu ari kutsenga, munhu ari kumedza, munhu ari kutaura nemunhu, asi ukamutsa ipapo panotora nguva kuti amuke, asi unenge watonzwa kuti munhu anga achitotaura. Paunomuzunza unoona kuti ko munhu zvaakarara wani. Saka ndo dambudziko hombe ranyanya kundishungurudza nekuti ini ndiri kunzi ndakapiwa murume wechikwambo. Ndo dambudziko hombe nekuti zvikwambo izvi achitaura mwana ane 8 years aitaura kuti pane zvikwambo 3 zvamakaiswa imini ndimi mukadzi wazvo. Saka riri dambudziko iroro rekuti zvechokwadi ndagara ndairiona kuburidza nekurarama kwandaiita kuti hapana chaibuda muupenyu hwangu. Handinambobvira ndakaitawo imba. Vana ava ndakangoberekawo nana baba vakasiyana siyana, ende vana baba vacho hapapa pasina kana aida mwana. Vana varume 3, murume mumwe chete ndakaita naye vana 2, umwe wacho umwe chete neumwe chete. Saka dambudziko iroro kuzosanganisira murume wandinaye, dambudziko iroro agara anotosangana nazvo nekuti anototi muno ya murume anotyisa, asi anomurwisa. Zuva nezuva anototaura kuti murume uyu auya ndamurwisa, ndatomudambura atori pamubhedha. Anogara akazvitaura, anomuona physically nekuti dzimwe nguva zhinji anototaura asati akotsira kuti muno munhu uye arimo. Inini ndinomuona kuhope kuti ndakarara pakati pangu nemurume ndinoona kuti pane munhu aripo. Ndo pandoziva kuti zvechokwadi pane zviri kuitika, asi kuburikidza nekuhope. Asi wangu murume wandigere naye anomuona physically. Kwete vana vavo vari pamba 2 ava ane 8 years nane 11 years ndo vanozviona vari 2. Isusu hatizvioni. Inini chandakaona inyoka, ndakaiona nemaziso angu ndasina kurara, ari masikati machena mumba. Mbere ndakazoona dziri tsoka dzakazara pamumango dzakatendera dzienda pawindo pangu. Zvanga zvangotaurwa nemwana kuti riri apa neapa kuri usiku. Kuseni ndo pandakazomuka ndinotarisa zvechokwadi ndakasangana netsoka dzakakura kuratidza kuti zveshuwa bere raivepo. Saka ndiri kushungurudzika zvakare nekuti mhepo iyi inotaura pane ane 8 years yakataura kuti vana ava ndevangu. Kana une nharo mira ndivaudze zvandoda kuti vaite. Vana akaudza ane 11 years musikana kuti azviuraye, akatonyora tsamba zvechokwadi achiti ndoda kuzviuraya. Zvikabva akakona kuzozviuraya nekuda kwekuti ndakataurawo naye zvandakataura, akazondinzwisisa. Ndikafonerwa namai kuna ane 13 years mukomana anogara namai kumusha. Vakafona musi umwe chete manheru kuti mwana wako uya utore, anga akuzvisungirira pamusoro pokitchen, pamupichisi uri pamusoro pokitchen. Uyu ane 8 years uya akataura akati zvandakutaurira kuti vana ndevangu handiti wazviona. Pazuva rimwe chete ndandida kuvauraya vese, asi zvazvakona nekuti zvese manditangira zvandakuita. Ane 13 years uya acharare mumba. Ndavita kuti asacharare mumba anetse zvekuti uchanditsvaga iwewe.
ndo pandakangoti nezita raJesu hausi Mwari wandingatya, hauna zvaunoita. Asi nanhasi mai vangu vanotaura kuti mwana kana kwangodoka anotovataura kuti chikiyai dhoo renyu ndakuenda. Dzimweni nguva hanzi handizivi kuti anorarepi, dzimweni nguva hanzi ndinotovhura dhoo ndomuona akarara pamusuwo pedhoo. Kumuvhurira dhoo ndomuti pinda mumba haabvume. Saka nezuro chaivaiti akavarwisa ane 13 years akarwisa mai vangu pamba. Vari kupi mama wenyu nemwana wenyu ane 13 years? Vari kumusha kwaMutoko. Ndokwaari kunge achidaro? Ndokwaari kunge achidaro pandakasangana nedambudziko remukomana mukuru ane 20 years izvezvi, baba wacho takavazivisa dambudziko vairiziva. Svika nekuzopera kwazvakaita vaizviziva. Asi hazvina kuperesesa, pane zviri kutoitika zvaanotonditaurira izvezvi. Kwozoita ane 13 years uyu, baba ake handidi kunyepa, hatina chatati tataura navo. Ane 11 nane 8 years ndakatoenda kumusha kwavo kumazowe ndikanotaura nasekuru nambuya vakabereka baba vevana ivavo zviri kuitika pavana. Vari kuzviziva. Mukufamba tandakafamba, asi kusazoziva kuti unonga wapiwa chawapiwa chisingaiti, asi handina chinhu chandakapiwa chine mhiko. Mbonzwa kumashure kumuchitsanangura imi kuti kuneko kwamakambobatawo tsvimbo muchitereka ine munotsvaga matambudziko angu kwamakanopiwa inonzi tokoloshi salt. Chii ichocho? Munonzwisisa here kuti sauti iyo inonzi tokoloshi ndechii? Inini ndakanga ndisati ndaiziva zvangu kuti inoshanda sei, asi ndaingoinzwa. Saka vachitipa vakati inoshanda back to sender, ndeye kushanda kudzosera. Topikisana napo nekuti mukufamba kwese kwandaiita ndina chinhu chandaiti ndaipuwa kunzi takura nacho. Ndaitonzi inini kana ndikafamba muri muchivanhu ndaitonzi tenga fembo rako wouya naro, ndodzokera naro kumba kwangu. Ndo vamwe vana vandinavo vane matambudziko zvokuti ane 8 years akatomiswa chikoro musi wa22 July nekuda kwedambudziko rekuona zvisionekwe iroro nekuzorohwa achidonha ari mukati pezvidzidzo. Saka varairidzi nemutungamiriri wechikoro vakati achazodonhera pasiripo nekuti akanga zvaakungoitika kana pavhiki katatu ari kuchikoro.